asenze kandituka urimbwa yo mupenga stere watanga lo disturb mwana wangu pana bayo chichi mwana yakanga adzoka pandikazowa kudza ndikatomira kuti adzoke pandatomtumira huku mwana patena kutenga kwa mapetros apa atopedza kuita kamubika chichi wanondo pandikazoti amadzimai pane mameseji andaona mufoni madi kutora foni yemwana mutarisa amai anga akandituka mazana vakandidzura kundituka kusvikira ndakuchema kudaro inini ndakazotaura zvakanaka ndakati inini tatuka ndifoni dzemaombe angambobvira ndadzinyanya kushandisa tsena asi pana kefasi wandoziva inini anotarisa mafoni kana mabackup ndowandakwenda ndofunga mufana wangu uyo anga aripo vakabatsirana kundituka mufana wangu ari apa ndakutreda kuti imikwame murimba mupenga mazosiyire foni ndikati mwana unoenda akamundishungurudza usipo yeuri kuchena zvese izvo zvaana kuzvitambira mufana zvokuti ndakakubuka ndakataka kuchema nyakazoitika maende kutaura kuti uyu takaenda isusu tichida kuenda noona kefati watasakana naprosi pabva abata foni zvakanzi kuno chimwe chiapps chakanzi lenmo chichiso chaiswa mafingerprints maviri apa totinangidza kuti apa ndopato zvinhu otherwise zvadzodiridzwa chichi asi rega ndichikutarisira kumavideos patakakuenda isusu painetsa ndakaenda inini vandati chuvisa mingirikini yako isai mingirikini yako above reko takawana pamwe pano 121 pamwe panga pano 70 pamwe pano 8 pamwe pano 9 pamwe pacho pano 2 topatatanga kunzwa esema audio uningina anotera kuti pabridge nomukomana topatatanga kunzwa kuti mukoma murume wewe aitaura ipapa apa atanga kutaura kuti bvisa mimba munzwa kwatanga kutaura kuti pregnant test 1 mimba yabviswa pregnant test 2 mimba yabviswa zvese zvotichizvinzwa nomufana tikati mufana ndozvongo zvanandichita zvechiti amai ndo anofana kuti azozvo handeikumba funga takaenda kumba isusu tasvika kumba ndata munhina yotinya foni chichi ningina apa atanga kutinya foni atinya foni apa apedza amai acho vaisa wabvanzwa maaudios yese chichi zvese apedza izvozvo amai vakatendeuka nomwana ndikuwanyepera mudzimai wangu katendeuka kuna wanzi chuviko zvino ndakaenda kumba kwedu inini handichatsoka ndikati aiwa machifu hatisitazvo kuti imi munoenda kumba kwedu imini zvomaitaini ndizvokutaura kuti imi minomunimina ndimyo masara kuti mumbokansira mwana muchiita sei imimi as long amachifu maita kuti mberi muchiitisa kuti mwana aende kuchikoro muchimbopa kanseling chaichai imi muchirigara naye pasi ndakukupai 2 days ndisati ndaudza chikove iye chikove munhu akashata zisingaite ndoda kumutaura ari muno haana kanseling yaita nokuti pakazobuda mimba apa dzakabviswa vese vachiita se asi foni akanga apa kuti apa ndowanoona foni saka inini iraki randakatoita but iraki iri randivengesa naadzimai vangu saka shoko rangu randiri kutaura panapa ndiri kutaura kuti ari madzimai handina problem nawo ndakatakura mwana inini mushure mekunge ava ndavo pa 2 days ava mai vakabva pretenda kuita unenge vari kuuya kuno kuchipatara nemwana musofriday ndokubva vatakurana namai wabva vaenda kudhamu mwana akadzoka kumba kumanheri yemusofriday kusvika mwana abva aita unenge akakuda kubika vatoita kakuiginwa kakubika kai vanati abhibi bika pamwe anoita mwana nokuita nekuti musikana vatopinda mugumeza anokugeza papinda mugumeza varara mwana ndovanda buda inini kumba kwandira mwana mutasana vanatoda mwana atori flat akatora kurara kuri panapa mwana we11 anorara anokwira basi akaninyarara ndofunga kuti ndakanyarara foni yakabva yaring yadaiwa so akadaira ari mugumbezi asingazongoti ndikutoni halo ayo vanhu vachiva kusvinura tozotaura rerekera nyaya yako kuna adzimai vako ndangotsanangura padikiti pandoda kutsanangura zvandikazoitawo inini ndizvosvika pakuzowadzingisa kwandakaita ini ndowaudza pachena kosi kuti ndidzohamba dzangu dzepecho shoko rakazoitika ndiri kutaura kuti wausiku matoko ndakanzwa achifona so achitaura lolo chichi zvitaura chichi ndati ahoraiti ndakagogodza inini paakapedza kuti kokoko bivrado pamwe penditodzi mambiri chete vavrado bibito novandaida kuna musikana ndovati musikana uone foni yako musikana abva amboti akakutsamutsa ndakuzokuruwa manje zvokuda kuti mukuruwa uzoendisa mapurisa atidi kana ndaishatirwa tsere wakatamisa mari yangu yakawanda ende kutambura kwese tikutambura pamusoro pako chazopedzisira ndakukuwadza kana kukutema nodini musikana akanyatsoona kuti ndarashatirwa abva ndipafoni ndovana kutinya kumameseji ndovandati isa pin number dzako abva isa pin number dzako ndopakatanga kusungirirwa amai ava ndozvinazvo wandivengera amai avo vakasungirwa nemwana murume waya akatanga kufonera mwana musikana ukazoitwa sei zvikanzi nemusikana ina ndakubvira ndarowa
right ko baba wakati kudini enda kuchikoro ko zvizvi zvakazoitika baba wakasira ngirikini wakandisira inini maoko maamai na baba muni asi hapana zvandakaitwa right asi amai vakazondikomekedza vachidongogodzera kuti ukaregere kudhirita zvese ndakamboudza kuti iwe udhirita zvinhu zvese ndopandakazoti sikavaiwanoziva ndopandakafonera munyina wandigara naye pamwe chete anogara kumba kwake ngiri muchini yakunu ndabata mameseji foni kovana yakasvika kuma 2 o'clock dzeusiku atatoona mameseji apavereka atita iwe mwana wekwa nguva yese atitinganisa pano handi tinomupa ambuya vake kana amai vake vachiziva ambuya vake chaivo chaivo havangatidzi kuziva kuno murume uyu ari kutitinganisa bisombo murume ngaapechi mukadzi wake kana achida kuti aite private ari teacher kana kuti ari chii anoendesa mwana uyu omuendesa kuno murendera kwachakonda kana kuti kupi as long azopedza chikoro asi azotora mwana uyu ona pakabviswa mimba ona akatitumira sini yake zvese zvepacheneo akamati tumira sini aini ndatumira ari kutaura musikana achitaura pafoni atotumira tese chinhu amai vavo vachi right saka tikutaura kuti ini ndakatakura mwana wangu neusiku ini ndakasvika inini kumba kwambuya vangu 4:30 mandatogogodza ambuya wakabuda havana kana mbondibata rafu ndikuwanyepera nyambo zvawangowanzwa zvimwe namajuvu wabhoenda kuka ambuya wakatosumuka patapinda mumba vatatotaura vatati amai kutora chokwadi handisida kutaura zvakawanda pamusoro pomwana wangu inini asi ini ndoda kuti mubatsire pamwana wangu inini nokuti amai vake netogona kuramba tichipesana but uyu ndiye munhu ari kutipesana saka ngatimubvise timisechi kumurume wake ndobva ndatoti munin'ina verenga zvekutaura vaverenga ndatoti amai imimi amai juvu ndofunga kuti pamakati vana wako vachakonda wachizosvika vachirara kuno kana kuti tichawaona masiku asi vakakutaura chaizvo zvavakakutaurira izvozvika ndo zvikuita mwana saka mwana ngaaende kumurume wake saka avo vari kuzosarangidzana kuti wakazodzinzwa demo ndofunga kuti ndakaenda kumuchazvitina zvangu umufana akasara ndakamuti wewe sara uchitaura namajuvu chiona kuti mwana akasaizwa zvakanaka nda kutaura pedemo ndakopedza kawanda saka avo vakazodzoka kanja mumwana avasisira ambuya vangu vandasira mwana ndasira inini ambuya vangu mwana kuti vaendese kumurume wavo ava vanouya nomunin'ina wangu apo ini ndakatosvika pamba ndofunga ndakatosvika pamba inini kuzuva ranga rakutotaka kunyuranyura ndatoenda zvangu baba nomwawa wamuchichi ndadzoka ndadzamba ndakanzwa inu vachirwani vachitakakutaura pamba ndikusvika pamba tikutoona musikana uye aripo ava majuvu vatoripo uyu atoripo ari kutodya sadza nenyama zvotabika ini mwana wangu ndozvakandihwadza manje kuti vakati ini ndakatambisa mari pesa apa ndichita sei ana chikova chimbondiondesa nhamo vachindita zvese zvavandiita mwana achimbopiwa mana nhamo kuti anena mugumazama achiita sei but zvese izvozvo ndakabuda saka zvikuratidza kuti inini anamai avo ini ndinoromberawo zveshuwa ina ndinokwamzvena ndakaudzwa kuti pamagara apa mwana ngaadzokere pambuya vake iwo vambe takachivindiri ndatopinda mumbalwa nditutura demo ndobva ndatohamhanyisa nedemo ndakamubata mufana aindichitaura ndakamutema ndakamutema hama yangu iye ava ndaitowatema futi nokuti wanyanya kundionesa nhamo ende ndine nguva yandaona nhamo yakakura bcause kumapurisa ndaona nhamo kwese ndaona nhamo ende zita rangu rakashata zvisika wakutaura kwako waisa mupurisa wedu wakati nenyaya yako yokumba kwako apinda pasi right mupurisa uyu handidi kumunyepera ndiye munhu wandaitotrusta chikove mwana wanga akapinda kunonzi fawe ye takambouya ndakashungurudzwa kumapurisa kuchicha nachikove takatongogara kaofisi kake achitaura kuti ainini mwana chitapota ndichienda kuchikoro chiongorora chiona mafambire ake ndakatomupa zvese ndakati iwewo chikoro kana ukada mari kana yefoni unondifonera kuti uda ufoni uchita sei but pota uchitorawo foni iweyo yemwana uchimutarisa because since ini kuti ndirambe chibata foni yake mwana wazvite zvinondikumbira kuti dare rinipatsira kuti chikoro pano here paakambobatawo kana foni yemwana kusvika zuva ranhasi iri ratapinda munomuno kutaura kuti ini ndakazobata kuti papisikoto nambiri nezvesvo zvakaitika because chikove ndiye ngaagaite mwana zvakanaka nokuti ndiwatekanga tasarendraa mutemo wedu isusu chikova tangomutora mudirector wekuti ave mupurisa wemanga muccw so babava vari kuexpressa vachisa shungumudzi zvavo kutaura inongofunga kuti vari kupenga ishungu dzenyu dzavabata mwana ari kuti aile saka chikova ane rimwe duty raasina kuti asi ndakatrasta munhu kuti anditi chinhu chaanokumudza kuti anoita akasachiita
ndinombulema ndizvo saka chikove nemhosva nababa ukaona kuti asei unobata foni yemwana kuti uone kuti zvikuitika sei ijutira rachikove nedare rine rachikuitidze mwana saka iyo blame yetu itora sedare kuti makatrasa kunani rachikove but zvinge nyaya yekutusumudza demo taingofanwa kuexpressa mafeelings edu in a natural way izvi zvawandita zvinoita sei unosamusha wakatora demo ndikamusolvaile so iyoyo murume zvinoda kuti uchengetedze unhu hwako nekusumudza tese tinasha azvizodipenda kuti azisumudza zvakanaka ivandoda kubatsira mukadzi kana ukamuudza kuti ndobuda iwe wakambobata demo angokuoti paanenge akotsira so ingo kwavhura wani ukuona kuti akotsira unobva demo wakunonda se saka izvozvo ndosaka uri kuona mukadzi uyo ari kuti handichada wose hasitambokuona kuti violent like that zvinhu zvakangotanga ngomukazi wako kuitika yemunhu wako kuti muzo ndaimbomukurira hautye saka adzimai avo zvakutaura zvinhu ndiwo wakufanwa kugara ndicha mukadzi wako kuti aiwa mukadzi wevenda ndakakura ishe mwana mataura nezvayo chadhila nayo mudare munomu chaisira chikove natoshipa kuti vaiongorore uyezve nazvomuti anyaya kubvisa nhumbu ndakuzizetunhaeozi achiri mwana wedu kana ndichare ilevel ijutira mambo kuti apedze chikoro ari mumakomana medisu saka tinongoisira vakomana ivava because vaccw kuti vakurire nayo mukadzi wako unomuda here mukadzi wako muchakanyamunyepe andadambudziko naye dambudziko ii mwana haadzingudzira kumurume mabhailozi edu anongoramba achidzoka kuti ijutire mubereki yaticha neanyone mucommunity wasinaye mucommunity ari painfluential position kuti achengetedze mwana village yedu naheadmaster ndizvozvo newe mubereki wadzinga munhu saka kana watodzinga munhu wandiri watone mhosva wekurodza mwana nguva yake isina kwana hausi kuita nokuda kwemwana kuti iwo ndowakuita kuda kwako handizvozvo saka watone mhosva saka ndoda kuti pambo pagadzirisa mwana haasi kumurumeka ndakubvunza iwe nakunzwira responsibility kukuridzi wani iwe wakwirwa dare but hazvinoda kuti pata kwamukana uchitaura zvinongoreva kuti ungodzoka munyaya iwe weijutira ako kuchengetedza mwana wako sio right kuchengetedza mwana wako amanisa kunoroodza watone mhosva saka sio right ndoda kuti pakudoka kuzuva ramangwana urudzwe mwana wako pamutora apamba ane mutemo yababa naamai wakuisa zvaane 19 to 20 years mbava munhu mukuru ari kuenda kuchikoro ari kuenda ari kuchikoro asika ari 19 to 20 years saka uchamuda here kuti anoda ari 19 years ayo imi shokora nanchionawo andiona nenge pamwe totomuadzera kuti abuse yekuti hakuda bedroom 19 years and I'm just still. Double payment and message charges. In Jungo Tower, and of course, the Savannah is a Gurambana going to a team of Post Gurambana. I know what I would have. Post Gurambana. We never go to Manganguma. 41. Rumuindi, Rumuingo. We never know. 5 I like 1. Oh, Sakai minimum of green dots with a game by. I'm up on Murumo. aenda kubvunza mubvunzo amuchada asi muda kuwana shamwari yamunofambidzana naye kupinda mubvunzo wangu ndati mati murume amuchada ini ndati aiwa hazvigoni kasi angobvunzowo samambo wenyu kuti pamavava nemakore amunawo zvanga mati murume amuchada mamudanoita sei muchibvisa mafeelings mouraya mafeelings ekuda murume anopera nebasa aita sei anopera nebasa murume munomuda asapa ndichamuda apa ndichamuda nezvikodzero nozvaakanditaurawo taura changamire mwana akatadza zvokubvisa mimba kunyepa zvokuti kubvisa mimba kunyepa mwana akatadza zvechokwadi saka ndozvapere taise mukadzi mubedroom mangu mune 600 US yari tishande sitivake
Fuatira chendinangu akatora nomukadzi uyu aritora nomukadzi munyowani wanaye mumba mune 600 US mumba yokuti tivake imba yedu papepera kana iye chandirwadza ndikuti mwana zvochikwada akatadza saka ndinokonzeresa here kuti atore mukadzi yaise mubedroom ako after 2 days achititandesa nedemwe nyingi saka mune $600 itori mumba amene tichirimwe baba $600 imwe aya kamusatafa tikamukuziva kamafoto hapana mukadzi anoda kuti mumukadzi avane pambeta pake saka shukudzo inozvisisi makagumbuka asi murume momuda andichamuda murume andichatombomuda nditauri ndirudunike nditauri vana vedu vangati 5 vakati asi kuti tizochengetera zvimwe munhu zvinore zvinonetsa ndobva changamire vati aiwa kamwe mwanangu azviite kuti usiye chiwakuikondeabata chiaditi haana kupuwa mhosva dzake muchirwere nechangamire dzanga achipuwa apuwa ngani ana mama akateerera mwana dzapuwa nechangamire dzedze mazuva dzarapanwa sei dzarapanwa asi asati dzapuwa mutungu wadzete wadzene apaita apisero aiwa hapana saka vachitaura changamire kuti aiwa kamai kana tauya kudai mauya kuti muzoziva kuti chii chikonzero chikaita kuti zvidi nyanga handiti iye ndobva anepa achipamidzo kuti zvirikwa vati tizokutwa pamizirawo handiti kuti mwana apisa mimba chichi handizvo akati dai ndakamuna mubata murume wedu muninongo chidaika kutememese nechondinada kuvhuka kuti nyama yangu yanabika ndabva kubvawa imakutodya marungu angu ndati mwana ngakao handizvo ndobva abva apwa mhosva dzake nani aya mhosva kuti azodzoka ndatambira mira nditaure zvakaita kuti mwana adzoke mwana wamuturisana ari pakati nomurume wako ndanze kuti ari kuchikoro we ari kuita bhukwere form 6 saka bona kuti mukaptimure form 6 iyoyo aiwa iwo ndavakatomdimbura bhosi vakamupisana mabhuku yake 7.4 zvamakaita nengo vakatopisa zvese zvinhu zvese ndakapisa vakatopisira zvese mabhuku yake 7.4 anisana mwana wakapisa hembe akasara akapira penzi chokwadi zvandinokuudza izvi ari kuwanda kutonga nyaya yesinge isingazivi akasara akabata penzi nedengo kana achitimunyepera ngaataura bali ndokunzwisisa hangu kana munhu achinaita nyaya ngatiteererai kana munhu achinaita nyaya ngatiteererai kuti munhu uyu akunaita nyaya momaka isa emunhu levhoi dzakamakadhapa asina kuti munhu atiri kutonga mupaunozwisisa nyaya iripo ndekunzwisisana achiita nyaya idzi ndazvinzwa amai asatidzokerei zvichakwanisika hembe mune zvipfeko zvangu mubhedhi kutora mukadzi kumisamba sei asina kuti murume muurayi aurayi mune zvipfeko zvangu mune kusani respecta kuda akatora kicheni iripo bhani riripo akatadza kuvaka imba akati nina ndivake newe pane munhu anichavaka naye okitorera mudzimai ondisina ndotadza saka munhu kana maya kudai matimuite sei tiananisa nani nachangamisa mutaure zvakuda kuda kuitonge pechanazvamaoita aiyo kana manzwa muri munhu anonzwisisa munyika pakusha nditi kokutanga kakakanhewaka tati uyu achataura nemi okuita izvo anoziva kuti murango achapuwa anikwa murango yake nokuisa pamubhedha mukadzi wauya naye ichocho maizano anotongwa achinzi chii mazviziva sei tanga madzokera murume mumudai aya naichamuda murume andichamuda saka unoziva zvazivane muwestamani kwamunochiita mimi mutoziva kuti murume hamuchamuda saka mukauya semuchiti maamika uyananiswa namagugu
mambo kusha washo mayamudara mambo kusha varumesa vamukona kugarapa hapana kana nejini but varikutoda kutira kuvakaimba yenyu uyo mhosva dzake achiova kuwa kutongwani mwamabhadharwa mukutedzerwa kwamakaita se mwamachiposhi 2 3 ayo achichaita se aya arwiri pamusoro ishe mukumbiro regerero kwamuno uyu mukwasha wangu handi ufunga ndano zvokuma 3-4 years kuti mwana mudiki kwari stereke handitika but ini ndaedza kuumbidzawo musha wani wa handitika funga pamba pake ndaisvika so pano magutsa so anzvadzi muchashingirira chigopogoro musha wani omukwasha wangu achiyakumbawo ndichimudzora ini but ndaedza kumuonesa kana nyandi kumbiro regere muno ndakapemukana andidi munhu wanozosenda kupira mukana nokuti adenda demunhu ina munyima nguva yekutanga handitika kuumba imba ya ndokwedu yatine mambo kumbiro kana mambo kuzona mukana munhu yakumba kutaura murume chaukurambirwa iwewe yabisi unyaya iripo unabisi ndisi chake ndeyabisi wakainvesta mari yako pamunhu nhasi mari iyo wofungidzira kuti ndaisa pamunhu iye ndiyo iye wapisa zvinoita kuti wakanonoka kufunda kuti mari yako wakausa kubhengi ukaisa pamunhu wezi kumwana kuzomuona achiita form 6 asi zvinhu zvekutamba nazvo pane zvawaiita wonguva izviita amai ewe vakatadza kuona zviriko kuti iwe uri kuita zvakanaka zvinobatsira mese munyariri pamwe mwana achachengeta iwewe pamwe mwana achachengeta amai vakatadzawo kuzviona vati kungoti inini iwewe sababa usabvumire mweya utsvina utema adzimai mweya utsvina wanga wapinda usautendere usaupembedze wezi ukapembedza iwewe mweya unofira mujeri wagoneka saka iwewe unofanira kutonoteta adzimai vako asi uri ndi wakatadzira nokutadza kuronga nyaya dzangu nyaya ukatadza kudzibata zvakanaka zvinogumadza kugona kwako iwewe uraiti hwako unoguma usaoneke vanhu havari romwa kuti kana vairegerera mwana achiita zvaaita iwe uchipipirira kuburitsa mari kuti mwana iye azoita ramangwana rakanaka tiri kuzviona kuti zvakanaka but vanhu vawaisenza navo havasiriyo vaisenza nevanhu vasina focus muupenyu kuvanhu ava zvivava unopiwa mhosva nevanhu ava dzakusina iwewe iwa una mhosva wanga uchipipirira kuti mwana aende kuchikoro uri kuona vese izvinozvi nhasi ndimambo akaendeswa kuchikoro dai vasinaenda kuchikoro aita mambo aitaurei pamberi penyu kuti wako iwewe wakashingirira kuti mwana wako aende kuchikoro ava vabiya kwanga vasingazvioni kuti chauri kumboda chaichaicho chii vandiri kuti iwewe vanhu ivava ugone kuvarasa nekuti vanhu hamungaiti pfungwa dzinochena ukaugari navo iwo vakupa ezvinozvi wakunzi wakatadza nenyaya yekuzobata niye mumutasekezi urikuzazokutaura nomumwene wangu inini ndakaitandane 27 years manje ndabva kubasa ndakaita vana 8 zvasikana 4 makomana 4 first born yakurashaya atobva kuyunivhesiti anga ari ticha second born abva afa mukomana ano tiketi yekuenda kumhiri nobasa ndobva ndasara nevana 6 ndataura saka ndandabvunza amai kuti mwana uyo achiri kuenda kuchikoro here mukatarisa vanhu vakagara panamba vese ava vachiodza tikapfeka here hatina kuzvitenga ndedze vana vatikaendesa kuchikoro anoziva kuti baba naamai vakandichengeta saka nhasi ndiri kutengera baba ichi nhasi ndiri kutengera amai ichi saka iwewe dai mwana uyo anga apedza chikoro marambana nomukadzi uyu mwana anoenda kuna amai ndovanozvete panoenda iwo anga nokutengera hembe notai but zvimwe zvizhinji anozinga achiitira amai
Nilikuwa kusushika na kuna kupisa hivi. Angaiziza kuti mwana Andiza bajita. Apa maredi spiritual ndinda akaramba kumbandama extra resema titi hure. Kacha wone wana zvichokwa apa mwana ari A level. Chokwa ndisiso apa mwana akaenda kunyora. Saka zvino tomurasa here torasa mwana akaenda kumapena here. Mwana gachingo chimudzoteredza zvochokwa mhosva inopuwa hama yandirambe. Mwana anotadza asi mhosva inopuwa hama yandirambe zvangu ini mhosva ndinobvuma. Ndakamutenga maredi spotini ndakambhadhira maextra lesson neform 5 yake neform 5 third term third term nefirst term yaform 6 ndini maredi spot akapiswa yayewa aikosta 50 USD ndakamatenga ndakatanga kufidha mabrera yangu ndichitanga kumbhadhira maextra lesson yake ndichimubhadhira ndichimupa maligirigini ndichimupa malizvitransport chizvitati ndichiwanawo chakanaka mangwana apedza form 4 yake saka nawo mwana ari murume kandi achaenda kuchikoro uri kunzwa sei zvinotondirwadza saka ndosati twakuedza kumbaimbai mwana wenchimutera kuti adzokere kuchikoro mwana unyanga semukemfed ari kukemfed saka ndikuite ndokusungisa mesi chingobva panamda kusungisa saka isaruzo ndeiti kudzokera kumba mangwana ndoona mwana ari kana kuti totokuvhura idhoketi izvozvo mwana unyanga ari mukemfed anonzani andijuviolini chini taitiva vana vari nesiprivilege vanogona ukadzokera kuchikoro wotira mwana aiwesa kumurume makadzungaira kusinga ini kutoenda kwandikata naye amai manje akabva nzungu watodama kwazadzana nzungu dzakanaka wakazokanda imwechete yakaora unomedza here unosvipa saka ndozvandari kuita ioko mangofanana nemunhu akudza beu hamuna kusiyana nekuti ngatichikumbai mudzokere kumba mogara zvakanaka totora mwana opedza chikora nemuhwaro yakanaka muna amai nababa vana vanoita misikazwa yesi tovaramba here ngaadzoke mwana unoti udiwe nemi wodzokera mambo ndine 4 days hamurumachara ndiuraya chikove nani ndovakamaipa kana kutumai basa itazvina kutumai itai munoita kuti mwana adzokere kuchikoro aine kuti munoona bhanda edhemasta kuti mwana azi adzokere kuchikoro mama atiri kuchikoro ndakatomuendesa ndakatopuwa tsamba ndakatoenda kuministra adhara chikumbira yaregere mukadzi ndakatoenda ipapo ndakatopuwa asati atombovhura mwana akatopuwa tsamba yeministra aende kuchikoro ukamabazi isamusoro parutizo wakaita zvozarudzirotsisi regerera ndikutambira nokuti makatiranga mukadzi vakasa mubedroom mangu amaibhadharwa amai oteererai bhaibhirinobva rati kana pane asina mudhatadza ngaasumuke ndataura kuti timudare kana pane asina mudhatadza ngaasumuke sumukai ndamuregerera kare tokadazi tinoregerwa pese pautadzira mwari mwari nokumbira regerwa mwari andasei anokuregerwa who are you to judge ndozvobva zvataura bhaibheri who are you to judge ini nandi ndinoda kutonga ndine wisdom dzamwari who are you to judge enda kugisa pana abhisi banga pana munhu arikuda banga ndakatoti bara pachangamira hapana ndinourayiwa amai kunzwai mune makore mangani murumereji kwamautochika kwacho ndine 20 years muri mereji every year ndirongorohwa ndichishingiswa ndichidzokera ndikuwana ndakakupirwa makoriji ndine musandimanikizogara amai angatoite zvauri kasi ndida kuti mwana uyu changamiriri musati mapa judgment hatigoni kuvaitira zvavari kuda nhasi nokuti pane zviri standing chekutanga mhepo dzinovhuvhuta amai ndinoda kuti mugashiro kuti mhepo dzinovhuvhuta mwana wenyu ari kutanga kunyora first week yaoctober mhepo ndati mhepo dzinoita sei isai makotsi mhepo dzinoita sei dzinovhuvhuta kusada chinhu chakaita sei chakanaka chechipiri vabereki vese muri munhu ndinoda kuti mudzidze zviri normal ini ndiri murairidzi zviri normal kuti mwana kana ane 17 years anoita boyfriend very normal map it becomes abnormal
kana paita jongwe mututi. Mandinzwisisa zvakanaka. Kuti mukomana anokuda kumusikana ari muform 5 anodanana nomukomana wake ari muform 6 very normal pakurarama kwevanhu nokuti ndokugadzira kwavanoita hwaro hweramangwana ravo. Vakaenda kumayunivhesiti kwavanodanana vari muzvikoro imomo ndinotangira grade 7 kunyorerana totsamba iravo very normal izvozvo kana ivavo handimatorana vaita. Thank you. Saka baba ava vane mhosva dzavo dzavapiwa nachangamire dzavagashira dzekuti vagadzidze unwani. Hakuna I love you yakabhirudzwa na I kill you nedemo. Muri kuzvibata paita zvinhu zviviri zvinobvisana kugarisana kwamai muchiita I love but baba vako yavakabata I kill you ndio iri kuda kutizwa nani naamai. Tachikumbirawo amai kudai mambopa changamire mukana kana muchizodzoka tozoda kunzwa kuti mwana akaenda kuchikoro here zvakati zvaitwa here asi mimi manje takavhara nyaya iyi nhasi kuti tichabvunza mubvunzo yezvataurwa nachangamire tinomushaya dai mambopawo changamire mapanzwa matendera akati aiwa kana nini musate zvarakongwanishiya kuti zvafambawo sei futi ipapo saka mutendera mwana adzikire murume ini ndingatozvida hangu but muri nyara amai comrade amusikana pane zvawakaita wakutonyengerera iwe ndiwazvida kuti uchiita kuti unyengerere munhudu nokuti wakashandisa chinhu chakaipa chinotyisa chokuti uyo anenge akuteta but tiri kuti iye zvinozvi amusikana adzokera futi pamusikana paipai vanzwa iwe ndiwakutonyengeredza munhudu tese tikataure tikadii but tiri kuti iwewe muri vaviri iwe ndiwakutonyengeredza munhu zvakasimba uchimugonera kuti aiwa uchimupomodza maronda nokuti ndiwe chete unokwanisa kumupomodza maronda haana urasi. Isu tingataure but tienda kumba kwedu wese isusu tikuenda kumba nemadzimai edu iwewe enda unonyengeredza munhu nedzimwe nzira dzinoita kuti iwe akunzwe kuti uri kudii. Ipapo wachivhara daida kuti tunayo shamwari ndinokutadzira kwakuita mukadzi wako kufungawo kuti kuti areruke moyo ainda akareruka moyo ungamuitire chichumboona kuti uri baba here ari kuda wakapinza mukadzi mumba kayakani wakapinza mukadzi mukangani ine mukadzi adazva kuenda kupinza munhu asi kana kuenda kunditsanangura ipapo azvaakatsana ndakakupa mukana unonyangadza nyaya yako ingayanakiswa yapera saka ndakakupa mukana iwowo tinopa kuti amai vafunde kupa futi dzakawanda amai munodei chokutanga kana nezvinge kungandivakire bhosika yangu mubhedha ngaatore magumbeze ngaatore hembe ndikuenda kopisa 2 ngauine 600 US yangu tonyatsoona kuti je mari yeye yatikashanda ye ndiyo iri apa kana pane yakashanda anofanira kutsanangura bhosi mari kandirwadza ndakashanda kuita 2 hectares andina kachandika wangu ngauye naye pataura makadzikama ashadzei tese tinasho saka ngandivakire bhosika yangu onza 600 paground yatikashanda kasivana achidarama chivana achidaro ndimana unobatiswa chii nenda murandu unotadziwa adzimai ndakuteta tokatotana kuzo izvi zvemaita nemari mumaudzo wesika yeurongwa hwenyu nemhuri nababa ngatitaure toda kupisiwa munhu saka mava mudarira mama takufosa munoyo kuti akubatirei huku yamurikuda chii chikuenda pambeda pale kwamata uchabuda muchabuda isapise heni kati mubatirwa urikudei pamamotaura kuda kupedzera naye apana uramba anokundotora zvinhu zvatikashanda otengesa ona zadzakagara yatogoingana akozora mashure ngaarore pakwedu muda 150 madzimai
dzidzai chinhu chapana munhu asikataziva. Kana wapuwa mukana ushandise nokuti watika mudziyo wauno kuti dzakaita sei ndowangu anoona dzodze kwebva yabuda yazudza maoko yabuda usazoomesere izvozvo ukaramba murume wako ukaramba murume unondasi wakunaonesa naamai yako saka ndipe pfungwa dzakanaka uri kudei kuti akubatari ngaande $300 andibatiro muri kuda mbudzi here, muri kuda huku here, muri kuda mombe here? Kuda mombe. ndotenda chamene padziri dzatina dzedzo ngave torwa tora ine nyanga Teta mkazi wangu. Mwani machimba wenye. Mwani mwembe ngani? Mwembe mbili. Usakuke na mauti. Suko chisuri pamkazi wako. Tepota chisuri. Ngaku ngeno suka kusuma nufindisi. Panusakuke na hamu. Pampacho kwa wakuta susura naka. Nenda vime mwembe. Nino mtu naipata anangona. Ukuwaona urani moyo. Nasino ngona yako. Auzo murani neme uti. Nino ajaru. Aro emu hosta kataona na chibali kana sala na kadungu wapai kaiti. Anzi mombe ngaende nasi chai. Asini na nasi chai ndote nisema mwana. Andi amai mauzula kumba. Kugera kubadra kugera asitipara shandra utaura. Amai, ukona vanhu vesa vakugotana nini? You should stand up for yourself, but usazonyava kuti vakuedze kusereka. Andazvinzwa chakamira. Avataura zvinhu zvakakosha zvamuda kutaura kuti ndinogadzana. Ndiri kuitira mangwana. Ndinogona kuiwana mombe ndopuwa mombe yandisi. Ndichingosvika kumba chigara 2-3 days ndakuitukiwa. Ndotsvakaenda kumapurisa. Kumapurisa ndakaenda katatu. Vaenda kumba abhanzi nanatezo vachibata huku. Vakatiswa huku. Bosi mombe achakaenda ndotorumisa kocha. Saka kukana. Iwe shamba ndinotorumisa mbudzi nhatu. Mbudzi nazo. Ndoda kuti uendese mangwana makuseni. Andizvo. Mangwana makuseni. Andingeda zvakacha. Unongwadzi wacho. Andotsvaka. Endesa mbudzi. Mangwana kakudoke waita wane mbudzi. Vazvinzi wamai mukuwa mbudzi nhatu. Nokuti mombe dzacho ndizenu. Ndizenu. Ndingatozvishanda tisi kana kuti mari nechinhu chenyu. Ndega yacho ndembudzi. Enda unosaina mbudzi dzako. Nhatu. Vai kuno mukadzi murai. Murai. Shirona sotambira kutana mushando kunyasokuona kuti ini nandichakudai mwana wenyu zvoenda muna problem ini nandichakudai aiwa ina muchatida zvoipata handina kuona dambudziko wamuri saka Shirona ana amai dzidzai chimwe chinhu imimi amai ndingatambira kuti mwana wangu maunogara adetsa mwana ngaenda konyarara iwe ugara naatete atete ariko murume uyu ndokutangero endai kumba kwenyu amai munodzoka musi wa5 endai munogara murume wenyu mogadzirisana mbudzi dzenyu zvirikuuya teererai zvandiri kutaura imini munodzoka kuno unless imane boyfriend bcause maitira anokuita isusu magombedzano usvika hagadziri yabuda inasi kumanikidzai asi murume wenyu mukuona zvaarikuita kana imi musingade ingobvai muno makanaka kumba kwenyu kwana kwamakabayiwa
munozokozoka musafaika October momba kutishereza ndoda kuti ndinogadzira pfungwa dzenyu dzigadzikane mazvinzwisa kasi kana muda muri moyo kudai panapa musingapopotedzani musingatukani muinda mbudzi dzenyu dziuya mudzuke kumba kwenyu vamunoona vaisa mukuona vakazvarwa vabarika kasi makatunidza zvamuri kuita zvamukutunidza muri moendaiti munonyangadza vana pazana vanosafa because nehasha idzi maongoti tsokotsoko vana vanosafa because of hasha zvimwe zvinhu zvikontrolei ngatinini kureva kwandaita iwewe chete nomunhu ndinokwanisa kunogara pasi uchitaurirana tsvaga mbudzi nhatu uende nadzo mumakwamo neunhu uchinje unhu hwako hwekuzvita ndini chai ndakanyanya wakatadza mashandisiro ubaba hwako shuwa uri baba asi paubaba pacho wakapatadza chienda unoteta nembudzi kauretu ona kuti mswafaika umudzoka tinomechizvozvapera ayandotenda amudzinetsvaga ndinambuya nguva ndinepanoa sekuru saka towatichatuma kuri kutoda iwewe andinoita nawo usatune munhu tenda iumba unozoda kutaura kuti hanzi akateera uiregere vana vachitambudzika gamuchireregere noera china vana anotambura ayo ndemutaurana pamweni apa ndapedza handichada muno ndapedza advisa ipuwe munhu unongwatimatema anorodzerwa kumba unotodaakakakaseiakarodzera ende kudzimba dzedu mazana mbona mukadzi ako mamusoro vana anotambura